Laina Kefa ndiwe Peter Matope ndiwe nambirenya pamempenyu nyaya ndekundipuma kuwe uye kuti ndakadya kupfuma imwana wemukadzi wako uyana nambuya wako vanembuya dzako kuita tocha nyande kundipuma uroyi kuti ndakadya kupfuma imwana wako wemukadzi wako yana anambuya Ahora tinzwe Laina kupfuma ipapi zvanga zvaita sei pamusoro ivadare munongoti mambo chete munokamere ipapa mukwasha kurora mwana wenji mwana ini ndiri mubereko wokurera asi nyakutumbura akandisiyira vana asisipo ndini mai pamusoro imamo mukwasha wangu Peter ndofunga paane 8 years dzakakwana akatanga kushayikirwa nemwana. Ashayikirwa nemwana takasimudza mwana kubva kuHarare tichiuya kwaMasvosva. Tauya kwaMasvosva tasvika pamusha. Pane nguva yekuti musha wese unopinda mumba vachipanana umbo kuti tiudzewo kuti mwana akashaya sei. Mukwasha wangu Matope haana kuzvirereka. Akasimuka akamira pamusuwo akati zvaita zvakanaka nekuti munhu auraya mwana wangu muroyi ndiye wandauya naye uyu. Achibva atora heti yake achibva rovera pasi. Pato nemakore zvadaro saizvozvo takasumuka ndokuenda kwedu isusu kwaMapfuwa. Tadzokera kwaMapfuwa nemhuri ndina nababa vangu. Takazoona mangwana kuseni vaakutevera iye nemadzitete ake nabamunini vake. Vadaro saizvozvo vakave vachikumbira ruregerero. Saka ini ndakanga ndine vazukuru vangu vekwaBhuri nevekwaMutumwi nevekwaChingwaru. Saka vadaro vakati aiwa isusu tauya tikuzoti Peter mwana wedu akanganisa. Saka tauya kuzoti tizotaurirana. Vazukuru vangu vakati isusu takutaurira mbuya vedu zvavanoda. Takuda mbudzi nemari shomanene. Takafungidzira kuti mukwasha achateera nembudzi kana kuti achazoripa kusvika nhasi. Nhasi uno ndabva ndarwarwa nemwana ane 4 weeks arwara. Ndakatora mwana wangu ndikaendesa kuchipatara. Mukadzi wake arwara nemusoro. Iye akanga ari kubhindura. Taakufambira kuenda akapiwa mubhedha mwana uyu kwaFens Clinic. Mva zvanzi kwaFens Clinic hakuna nzvimbo. Vanzi ngaaende paCBD Hospital muna Samora Machel kona na7th Street. Saka mukwasha akazoti auya akandifonera. Ipapo ndakanga futi ndiri pamarire mwana wanzvadzi yangu akanga ashaya. Mukwasha akafona achituka achiti zvoni kwaimi maendesa mukadzi wangu kuhospital sei useless hospital. Ndikati ini ndandangoteera zvemadoctors zvavanotaura kuti endai kwakati nokuti hospital yakazara. Akati manesi amaendesa nemadoctors amaendesa haana kundibata zvakanaka. Ndikati sorry mukwasha zvamauya imi moita sei mochitsvaga pekuti moita sei moendese mwana wenyu. Saka mukwasha uyu asikutanga akambondirasira futi mwana kumusana. Mwana wake arwara tasangana pamashops akabva ndipa mwana arwara akaita chipo che 2 months kana asiri mistake kana 3 months asina kuteera mwana. Tikarera mwana ndikangoti semunhu anongondigara akandipuma regedzai ndichengete mwana. Musi uno musi wa7 tasvika pahospital. Ndo musi wandasvika achitaura kuti zvoni imimi takasvika takapinda muhospital taipinda na10 kusvika na11. Saka akabva ati mukwasha kwakapinda inini natete vangu nemuroora mukadzi wemwana wangu. Ndobva ati kuna tete vangu sei muri kupa sadza murwere uyu. Ndokumva ivo tete
vakati zvikanzi siyai zvamuri kuita izvozvo, musapesadza mukadzi wangu. Nokuti ini handite zvezvigure-gure, handite zveung'anga-ng'anga, saka mudzane musadzoke muno. Ipapo mukwasha wangu akanga uya nemumwe mupostori waakanga anaye. Mupostori iye isaipinda. Mukwasha wakatombonditi out. Vandato regedzai nditi out zvangu. Vandabuda vanogara pana baba, pana vaChingwaru, vandavataura ndozvaita mukwasha. Zvadaro saizvozvo ndakamboti ndoregedza kuenda kuhospital iyi. Ndobva ndafonera hanzvadzi yangu ndikati ndozviri kuita mukwasha. Mukwasha ndipuma kuti kekare uroyi. Zvikandi hanzvadzi yangu, iwewe mwana uyu wakamurera kuti mukwasha yazomuona mukadzi wako uyu, mukadzi wake akamuona iwe uchitomuchengeta akatomuchiva mukadzi wako iye akaita sei akanaka kudhara. Saka nhasi angazokuti waroya pakuita sei. Ndobva zvandirwadza. Padaro saizvozvo vauyazve mwana ashaya akazoshaya musi wa13. Tapedza nyaya iyoyo. Ashaya musi wa13 mukwasha wangu akauya nebhazi renyaradzo nemutumbi. Akasvika, ini manje ndainzwa mwoyo kuda kufenda ndaichema, bva ndabudiswa panze. Ndobva vasvika nemutumbi, bva wasvikopinda mumba mutumbi. Haunogopedza akazoshaya musi wa13 mwedzi unoyu. Ndokubva vapinza mumba ndiri panze. Mukwasha anaundiona kuti ndakagara panze pandabatwa bhosi ndainzwa kufenda, bhosi ndine mafitsi, saka ndainzwa kuda kufenda bva ndabudiswa panze. Vakangopinza bhokisi remwana, harina kupedza 10 minutes varibudisa. Vanhu vakonzi bonai Botvingi nemukwasha, ndini ndiri kubhadhara nyaradzo izvozvi 30 minutes in time. Ndofana kunge ndatosumuka panapa kuenda kwamasvosva nemutumbi. Indasumuka manje ndakuenda mba ndakaona bhokisi mumba musisina. Mukwasha kupopota ane muzukuru wake akanga ane tindi futa. Zvikanzi nemukwasha, bhazi rinei harisi kuzopinda vanhu kwaChingwaru, riri kupinda vanhu kwaMashunye nevanhu kupi vekwaMatopi. Tikati saka pakazoita muzukuru wake umwe akanga ane tindi mukadzi. Zvikanzi vanhu kwaChingwaru imbwa dzisina muswe chichichi. Mutumbi wakatomira, bhazi rakatomira panze. Ndopandakaona kuti vanhu ava chandiri kuvakanganisira chii. Mwana vakanditorera tiri kuhospital. Ndachengeta mwana wake, ndochengeta mwana wake last born yake. Ndochengeta mwana wake ndogara naye. Saka ndakabva ndaona kuti zvavari kuita izvi hazvirevi. Saka akazotaura muromo wokuti munhu akangoya zvekumhanya-mhanya ndiri kumutema nedemba. Mukwasha wangu nenzeve dzangu ndiri kunzwa, ana tete wangu vari kunzwa. Chiita chevanhu chiri kuita sei chiri kunzwa. Ndobva ndakati ndikaenda kumusha inini ndichanotemwa nedemo, kana kuti ndichanoitwa zvandakamboitwa pamwana wokutanga kuti muroyi uyauyazve. Saka ini bheta ndisari. Ndobva ndanoti zviri nani ndiuyozomhan'ara nyaya yangu kupi kumatare ndichenurwe nemukwasha wangu uyu. Nokuti mukwasha wangu pamwe pane paakanzwa akandibata kuti inini ndiri muroyi. Asi mukadzi, vana, mai vevana vasati vashaya vakauya vakandisiyira vana vari vadiki kudai, vachiri kutoitira tsvina mabhurugwa. Nhasi vakura vana ndositanga kuroya vana vakura vemurume. Inini nemukadzi wotaiwadzana zvakanaka. Mwana wake ndaifambidzana naye akairisika nditsikewo. Kana paakarwara nemusoro akauya kwandiri, mai ndarwara. Ndikandochifonera baba, zvikanzi mama handei kuchipatara, musoro wangu waita sei warwara. Mukadzi wake akashayika nekuda kwemeningitis. Plus I think akange adefaulta matablets. Because madoctors akazotipa tsamba yekuti muri kuona zvashayisa mwana wenyu inyaya idzi. But mukwasha wedu uyu akanga asingaita sei, asingatibutire pachena isu sevabereki. Ndo zvakaitika pana Matopi ava. Kusvika ndizoya kuzomhan'ara kuno kudara. Ndo nyaya yangu yandauya nayo kuti mukwasha wangu andichenure. Saka munoda kuti kuti avaziwe zvibva zvabve pamuromo penyu. Inini ndingatoti mukwasha uyu kutoti ndichenurane naye. Ndatanga ndipa mari dzangu dzese dzandaibhadhara muhospital because ainyepera hama dzake achiti ari kubhadhara mari ari ega. Yeti isusu taitobvisawo mari. Ndichi haya motikari yaitokwirawo iyi tichienda kuchipatara kunoona mwana wangu. Imari yese pamwe chete leta 430. Ehe. Ehe. Zvakare nekundipuma uroyi. Mwana wake akazoya naye mari mwezuro. Saka munoda kubhadhara chii kuti abva akupindura zvizere.
iyo 430 inobva yakabva zvese kana kuti chii. Aiwa handizoziva kuti dare rinoti kudiwo. Imimi zvamunoda nekuti imimi dare risati rakarwadzirwa. Arwadzirwa ndimi. Ini ndachitoda kuti andiripe mombe nembudzi yangu yakatanga kundipuma uroyi. Nhasi una auya marimwe zuro yakauya akundisira mwana akukumbira futi muroyi udichengeterei mwana. Izvozvi ndine mwana wakasiya kumba. Right, izvo zviri kutaurwa hanzi I think wazvinzwa mastages watuka panhamo yekutanga panhamo urwere nepanhamo yekupedzisira uchiwatuka. Saka hanzi nahambuya wangu kuti zvinge zvichipera izvi ndandiri mukwasha ndaingoti azoti pane 430 nemombe imwe chete nembudzi imwe chete ndi mwoyo wangu usununguke toruchitanga kufamba rwendo rumwe chete tiri pamwe chete. Saka unoti chii kwangu? Pamusoro mama ndiripo ndichipindura zvekutaurwa naamai wangu. Ndiripo ndichipindura zvekutaurwa naamai wangu. Zvizhinji zvacho abandinyepera zvikuru sei pakuti ini ndakabati muroyi. Ini handina kuburitsa shoko rekuti ambuya wangu muroyi. Ini ndakasvika ndofunga wari kuti tete wavo ini handivazive zvangu. Wachipa mudzimai wangu chikafu. Mapiro awaimuita haana kundifadza. Kozi mudzimai wangu ainge ana maronda pauro. Kazi kushama kwake kwakunetsa. Aiwe munhu wekunyengetedza. But iwe waiti vakatora spoon woita zvekumupfonyekedza. Tora spoon omupfonyekedza. Tora spoon wakaita katatu. Matama ozara. Munhu asikumedza. Akakosora akarutsa. Ndipo ndakabvunza kuti mapiro rudziya muri kuita chikafu mudzimai wangu muda kuuraya here? Hazvina kuti handina kuzvifara nazvo. Zviri nani mudi muregedze zviri. Inga ane munhu ane vanhu vangu vachisomupa chikafu mazuva ese. Imazofarira kumupa nhasi sei? Habuda henyu panze imi handiti kuita sei? Handidi kuona ifuti munhu. Ndio mashoko andakataura ayo. Ari mashoko iyayo wadare mazuva macho vaakataura. Hazvina kutozvichei. Hazvina kusiyana nezvatotaurwa. Atori mashoko. Tingapedzerwe nguva nababa. Wachitaurira wegawo kuti ndakatopfuma kuti muda ipanze muda kuuraya. Waona kakupinza kwakuda kushatirwa kungopinzwawo hawasi mwoyo wavo wokuti ndikuurayirwa mukadzi wone watoopokai. Saka havasapedzera havo dare nguva. Ndavatotenda mai avo vati havo varikuda mombe imwe chete. Yaiva wari wana ambuya wamwe chaivo chaivo waitoda nhatu chaidzo nekuti kupumana. Iyo zvinova kuti muroyi wacho ari kukuroyera futi. Wakumupa futi mwana kuti atokuraya futi. Zvimwe zvacho pamusoro nechangamiri mwana agara ndokwaanogara kubva amai vacho vari vapenyu. Ini ndinogara musango nebasa ndinotouya dzimwe nguva handitomuoni anenge ari kwambuya wacho. Ndokwaagara vanotogara. Saka ndakadzosera mwana kwaanoita se kwaanogara. Aiwa zvinobva kuti iwewe uchiona wari kuita wachifidha mukadzi wako zviri rafu zvekuda kuuraya kumwana wako unofunga kuti wari kuita sei? Ndo mubvunzo wangu. Pamusoro echangamiri ava havasiriwo waifidha mudzimai wangu. Wavari kuti tete wavo wacho ndo waifidha mudzimai wangu. Saka ava havangambotadzi kufidha mwana wangu. Iwo wakatanga kufidha mukadzi wangu ari mudiki zvikasvika ipapo. Asi wavari kuti tete wacho iwavo ndo handisina kufanana nemafidhiro akati handina kuti amai. Handina kuvati muroyi pa ndakangoti muri kuda kuuraya here. Handina kuti muroyi. Ndine mubvunzo wokune mukwasha watoda mubvunzo kuti akaroorerwa mukwasha. Okay, ngatimbotange tapedza imwe chete nekuti yeroora haipo padare rapo. Tikada kupinda dzakawanda hatibudi neimwe chete nekuti apa hapana pataurwa zveroora. Imi mazviona kupi zveroora? Ndinoda kuzomubvunza mumwe mubvunzo after apindura pane zvinoda kuzotaura.
Mimi zverora mazvona kupi ndimuzvipinze kuti ndizvipinze maitiro ake ari kuita nematauro ari kuita akuratidza kuti kuna amai vakachengeta mwana uyu haana respect kwaari pavari. Dai achinyatsoziva kuti ndeamai akanyatsorora ari mukwasha akapinda mumusha anokwanisa kuzvityora pana amai. Asi rora iri mai vanoridya here? Vanodya anenge achinzi maredzo vanenge vanenge vakarira. Saka watirora kaiwe wakuenda futi kumaredzo. Vanobviswa rora ndo panozotaurwa iye maredzo. Maredzo haanzi panobviswa rora ari maredzo amaredzo. Ndo zvatibora kutirora kuti tione kuti uri kuona nyaya dzavo dzauri kupinza. Wapinza rora wakupinza marodzwa uchapinza futi imwe tikaramba tiine. Ngatitaure nyaya tiinayo yekudii. Okay. Right. Mzee bali renyara tu wakawaita sei wakawaona zambwe ndotarudiwa kuti varazvipinda paiti nakatobuda wakati mukwira vanhu vavo Funga ini andina wakakukuringa kuza kupuma kuonga hatizi kupuma uripapi mazi kuti vari Zvinotaurwa naishe varikuda kuti wataura incident 1 kana kuti chiitiko chimwe chete. Asi wakataura zviitiko zvakawanda zvawakawapumha. Ndo zvaari kubvunza ishe kuti ko zvimwe zviitiko izvo unoti chiinazvo zvekuwapumha. Apa tazviona kuti wakapumha nekuti ava ndo wanga waina tete. Kana wakaona tete vachimbonyongedza iwo wakanyarara, it means kuti wanga wane rimwe uchibva wadzinga nechikonzero ichocho. Handiti? It wakanga waine chi rimwe chete. Handiti sanzwire kuti Musore changamira. Ndofunga wakanga wasima muhospital macho waitowe panze. But watiwo ingakuta kuti wakasvika waina tete. Aiwa, ava vakanga vasima manda ndakasvika muni na tete. Wari kunzi tete wacho. Ina ndiwaziva kuti tete. Ava vakanga vatobuda vari panze. Tete ndo ndakasvika varimo. Ndo wakadzinga. Ndo ndakadzinga ini kwete amai. Ndizve Ndakadzinga amai. Tatiri tese patakabuda achida kudaidza hanzvadzi yavo afa. Kuti vabatsirane natete vangu kuti vavape chikafu. Ndo pavakasara vachidzinga vachizotaura zvavakataura. Muroora mukadzi wemwana wangu aripo anove ambuya wavo. Ko chimwe chiitiko. Ya zvekutaurwa zvebhazi. Ndofunga ini handina kutaura ndichiti vanhu musaite zvamuri kuita. Ini ndakaenda puhwa nguva kunyaradzwa. Ndakangoti zvanzi 30 minutes bhazi robva rasimuka. Ini handina kutozombomira pabhazi ndakabva ndangobva ndichibva ndaenda. Vaitonga bhazi vazukuru vangu inini. Zvekuti zvinzi panzi vakazanzi ava vana kukwira vanhu vakanyorwa vanzi nhamba. Because bhazi rainzi vaipinda vanhu 68. Saka vakanzi hafu yekwachingwaru hafu yekwamatora. Nhamo handiti yanga iri nhamo yavo. Yange iri yedu tese. Nhamo yange iri yedu tese. Inini naambuya wangu. Tisatafirwa. Ambuya mukadzi wavo here. Kwete mwana wavo. Saka anenge afirwa ndiani? Mukadzi wangu inini akafa, baba wangu wafirwa. Kwete. Ambuya wangu wafirwa. Kwete. Konge uruta kuti takanga tafirwa tese. Anga afirwa ndiani? Ndini. Saka kana zviro zvichinatswa zvichikanganiswa pakufirwa parufu rwemukadzi wako iwewe anonzi akanganisa ndiani? Ndini. Saka vanhu vachiti batai imbwa dzenyu. Iwewe waunzwa mashoko areka ari kutaurwa akaipa kuna tezvara wako kuti hapana ukachingwari vanopinda. Iwewe wonyarara bhazi rosimuka. Anenge ari kuzvitaura izvozvo ndiani? Handini ndine ndichitaura asi chiitiko ichi chakaitika ndisipo ndakanga ndatobudawo. Right. Hane chimwe chiitiko zvakare. Chepanhamo yekutanga. Imwe noko yawangavhunguda kuti vatoo. Icho chepanhamo yekutanga vakangonditi zvavo ndakavati muroi. Handina kumbotaura ndichidaro. Wakabva wangorama wachibva wabuda wachidi wachienda.
wakati chii? Ina handina kumbobvira ndati munhu muroyi. Wakati chii? Handichaziva zvangu kuti ndakati kudii. Kana usina kuti muroyi yekita wakamira pamusuwo wabvisa heti warera pasi. Handina kumira pamusuwo, ndenge ndakatogara pachigara makomo chepabhenji. Yeti ndenge ndakatobvisa kudara. Because mai wene vanhu kuri masabhuku vana chichiongo varimo. Yeti ndenge ndakatobvisa. Hazokurera pasi, handina kurera pasi. Saka iwe wakataura kuti chii? Ndangoti handina kufara nekufa kwaita mwana wangu. Handina kumboti ambuya ndowakauraya mwana wangu. Handina kumbodaro. Wakati ndiani? Handina munhu ndakataura zita rake. Kana usina kufara ndokuzi ukutoratidza kuti panhamo ipapo pane chiitiko chinenge chiripo chisina kukufadza maitikira zvakaita. Ndiapi? Nditi avakayamwa vakabva vaenda. Haina handina zvandakataura zvakaipa ipapo. Asi Peter, unoona ambuya wangu ane mwoyo wakanaka. Tinoda kuti tichenesane nemukwasha wako. Nanhasi mwana wako ari kugara kumba kwavo. Ndiwe wakatomuendesa. Asi zvawakuita zvimunomukuramba zvinhu zvisina nebasa. Dai uri munhu anoda kuchenesa, uri kutaurawo zvakanaka. Kana uri kuramba manje, mukutoedzera. Zvaufunga kuti muda kubatana, muchatobatana. Makutoedzera kuti uri kuramba zvinhu zvaunoziva. Kunyepa. Handisi kunyepa Changamire. Asi kuti ndinoita sendiri kunyepa but ndine chitauro semaziviro angu. Zvavari kuita zvakanaka. Vaita zvakanaka kuti tichenesane. Nekuti inini naambuya wangu handina dambudziko nawo. Iwe pano pamamboka ndopano panotaurwa kuti kana munhu yani munhu unotaura kuti muroyi. So dzati pabve makadii zvakagadzirwa zvakacheneswa. Unoti ambuya wako muroyi? Pamusoro Changamire, ambuya wangu havasi muroyi. Asi zviito zvavo ndezveuroyi. Kwete. Changamire. Unzwa nyaya yekutaurwa inyaya yakaitika panhamo. Panhamo pane paine vanhu vakasiyana-siyana. Rukama nosiri rukama. Pane ryauya akamira semboo kune mapatisa ari mairi kuti zvataurwa zvakazomira zvadai. Kuona wese uya kuti aivhiyiwa ichitida kuti amene pane mboo iri dzauya dzauya pasangwa nyaya. Daura ikinzo. Dagai. Ini ndinotete vacho ndikutaurwa kuti ndaipa chikafu ndichimbunyikidza. Chokwadi mashoko akarande zvake mukwambweni. Mashoko akataura. Ini ndirimo, varoora vairi varimo. Nesi akanga akamira akati handidi kukuonai pano. Handite zveun'anga-n'anga ini. Handite zvezvibhure-bhure ini. Mukadzi wasviki pano. Ndichakuitai chimwe chinhu. Mukadzi wangu uyu kana kanzi nhasi afa. Yochema ndega. Kudai. Varoyi. Ndichibva ndabuda ipapo. Ndikaenda kuna baba nemukadzi wakafa. Ndikati sekuru zviri mukati umwe zvinopinda zvakanaka. Pano tabatwa uroyi. Kanzi tiri varoyi. Pamusoro pekupa mwana chikafu kana achita. Miromo yese yanga yatsvuka mwana wakasiya zvorwakiona miromo yake yakanaka. Chii zvandaita maronda kuda mukati. Ndaitokanya ndesakamira pakati gogo musapende maoko. Kanyai nesipuni ndichitora shomani ndichitaura naye ndichimusoko. Akangosvika mukombe changu ndimani. Handikozivo. Kasi nguva yese anondoona ndichienda kuchipatara. Nguva yese anondoona ndinambo yake vate zvakavapita. Chikana sekuru akuti kudii ndikati chokwadi. Uyu mai ninochema vakanga varipo. Gogo vakaenda pane hanzvadzi yake matope uyu. Vakati tete inzwa ihero kari kutaurwa ino. Munoti kudii siyanini. Nditoone dzangu dzokutondinetsa. Siyanini. Muroora akanga asara ari panzapa. Nemunyin'ina wekuchitungwiza anga asaramo. Aiwa vakapuwa mavhu nemarara. Tezvara aripo. Yekumushamidza yese, yekubvisa kwakaita yeti achirovera pasi. Anozvitaurira ari pano muromo. Daurai tezvara. Kana kusimuka ine.
Kamusure. Inini ndiyanga yama ya. Akashaya mwana okutanga ndari. Takatakura board kwakuita pa uya kungu kwarsaka. Tasvika kwarsaka chine board tatine mapickup 2. Tasvika kwarsaka kumusha kwao. Mukitchen ndo matakapinda. Tagara. Vakuru vavo vavabvunza kuti titsanangure zvakafamba sei. Uyai chema mumuzukuru wangu. Achiti amai ava ndiwo vanoziva kufa kwomwana wangu. Ndauya naye amuna anoziva kufa. Anga akagara tatagara mukitchen mamukavakirwa. Inga ndakagara kuzi nepadhuwa. Akazvishwa heti akabvisa akavera pasi. Ndauya naye munhu anoziva kufa kwemwana wangu. Ndo mataura avakaita. Tadaro mune kwachingwari munokorwa hanzvadzi yangu. Vakambva kuti panapa zvina zvinomira musha. Atizva torai motikari yenyu tidhiraivhe tidzoke tigoenda tunoenda vari padhuze nepadhuze. Takadhiraivha motikari takaenda kwevavo. Makusiyena acho vakazotevera ikwavo vachiuya zokumbira regero. Vambva vagarawo mukitchen. Indanga ndakangogara. Kare kavo. Vachitaura zvavatakafanira takataura ndiyani changu kwakumbona. Vataura paya vakumbirana regerero. Panozonzi pachazorithwa mbudzi nemari yakataura. Zvinhu zvazvina kuzodzoka. Hanzvadzi yangu ikauya kuti vanhu vanoita sei? Havana kuuya kuzodzosa kubvisa zviro zvakataura. Hamino kuti musafambisa sei? Ine hamwe ndokumara. Izvi munomwe handizivi kuti musafambisa sei. Tangogara paya. Akazoitawo urovha wacho. Haanokwanisa tikazoziva kuti nesituation yemunyika zvina zvinomira kuti pamwe akazowana achaita sei? Achabvisa mbudzi ya $35 $40 unotenga mbudzi munoita sei? Hazvina kunge zvakapinda serese but asi manje pazoitika uyezvi inde handisipi vakazongofonera vachibva vari mumotikari kuhospital vachienda kutapura vachitonesana motikari munoyaitivo noise noise. Ndikati hazviite kuti mupopotedza nzvimbo munoona murode masvika kumba moita sei? Munatsogara pasi motaura. Ndo pandokwanisa kuti zvakaitika kuhospital ndandisipi. Zvakaitika kupisha ndo banani ndo pandokwanisa kumaita baba. Pamusoro vangu. Inini ndakafonwa nemwana achiti mukadzi wake washaika. Tichitanga kusvika akatidaidza. Akatoona baba pane nyaya iri kuno yakaitika kuhospital. Kubva taenda zvanzi pana mai vanga vari kuhospital vaipa mukadzi wangu chikafu. Iye mwoyo make haana kuziva kuti nditete vanhu vambuya vake. Akati ndine kutaura kwandaita sei kwandaita. Asi ndikushaya kuziva kuti ndotaura sei namai vangu nyaya iyi sezvo tiri panhamo. Tikabva tati nyaya dzidzi ndichazotaura kuti tiri kupi takumusha. Taenda kumusha. Izvezvi takabva tagara sehumu taida kuti tione kutaura namama avo. Kuti tione tonyatsokutaura nasei kozi vanhu vakanga vari mubhazi. Munonga vanhu vanenge vangosiyana siyana. Either hama yake ikangotaura zina nebasa ndianenge atoita sei ndianenge atotaura vanenge vachimwa doro vachidii but nyaya iyo takatoidiscuss izvezvi kana mugroup tatiri kudiscussa nyaya yekuti tikwanise kunotaura namama tione way forward. Nanzwa pachizi wakanokumbira regerero seni kwacho awaindokumbira regerero kana vari kuramba kuti zvawakaita izvi hawana kuzviita rwei wapotitsanangurire kuti nyaya yacho akazoenda munokumbira regerero pamaramba kuti makaroreiti pasi regerero makaenda kunokumbira rwanga ruri rwei ndozvorudzi pamusoro ichangamira ipapo handitozive because handisini ndakaenda ikoko ndakandisipo handachandotoziva. neimwe nzira murume tingatozomubate nekusora dare akutosora dare asi kuona kwangu uyo munin'ina wake uya ndiye watakutoita iye auya nenyaya yake yakanaka yekuti wari kudawo kuti zvataura amai wavo wachenesa but iye iyuyu anofanira kuti dare rimupeka mushando kusora dare kwaari kuita
Right, saka Peter dare rakubata nemhosva kuti pane umbo uzere kuti wakashora ukatuka ambuya wako nehama dzawo. Saka ambuya wako wati kuti ndicheneswe ukandipo 430 nemombe imwe chete nembudzi wakagara wakandipromisa pekutanga ndinochenura. Unoti kudii? Pamusoro Changamire, zvavari kutaura handirambi, ndinozinzwa, asi semwana ndinokumbirawo kudamburirwawo shoma, ndoitawo zvandinokwanisawo. Pakaita sei? Zvisati netsekene dai ndipapo vanoda kudamburirwa ambuya varipo semunini wako akangwara anoziya matare. Pamusoro Changamire, ndoda kudamburirwawo pa 430, ndodamburirwawo pamombe, kuti zvinhu zvakatondiremerawo ndokwanisa kuchenesana naambuya wangu chikumbiro ndinobva kwavari. Asi ndakatadza mungati damburiro here kuti muripo udzike? Pamusoro inini mukwasha wangu uyu handikwanise kumudamburira. Kunyange vana vese vandari kuchengeta vana vake, handina kana mvura yekunwa yakadai yaakandipa. Ndini ndinoona pane sipo, ndini ndinoona pane chikafu. Mubvunzei kuti pane kana grosa rakambondigira rekuti mwana azodya wake waakabereka. Ipapo handikwanise. Saka dare rinoti unofanira kubvisa 430 mombe imwe chete, mombe dare i350. Saka tikaplaza 430 na 350 inoita 780. Ine mbudzi imwe chete $40. Toisa $40 zvatiti pa 780 inobvaita $820. Saka wobvisa 800. Tabvisa ka20 hapo $800 unoibvisa rini uyese. Pamusoro Changamire, pari zvinhu izvi ndakabatikana, handisisina kana mari. Mari yakapera nekurapisawo mudzimai wangu nekuzowiganawo naye. Saka ndinotokasika kuibvisa ndinganyepi Changamire. Hanzi unobvisa hazvina kunzi makore 5 here 3 here zvazviri. Ndichagara pasi nevamwe vangu ndokwanisa kunge kana uruda izvozvo tinokupa kana nguva yekuti wobuda wogara pasi nevamwe wako wodzoka wozotaura kuti unozvibvisa rini. Pamusoro imamo ndaikumbira kuti kuna mama tikaita payment plan yekubhadhara kana mbichana ndizvo zvacho zvatiri kuita tiitaura tinzwe kuti unobhadhara mari. Plus nemakosi enyu chibva imaisa imari yamabvisa yemasamon nedare. So that payment plan inobva yapinda ipapo. $80. Saka tata tichitongoiti 900 tadzora 20 years yobaita 900. Saka 900 munoibhadhara sei? Chiitaiwa mwaroda kubatsirwa takubai nguva yakareba. Pamusoro imamo tokwanisa kuapa $50 per month. Ishoma imhosva kai otherwise dare rinongoti rakuya kunokumba zvinhu rinotengesa roreiza mari mangwani chai. Takuti imhosva yakaparwa ambuya wenyu moziyawo kuti mune mwana ari kuchengeta. Takutokumbira kuna aiwa ndozvatinoti hazviiti
right, mobhadhara $200 every month. Mwedzi umwe wapera. Kupera kwayo next month chi? May 30, 200, wokupedzisira 100. Saka 5 months to pay. Okay. Chisimkai mwezi.